Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi please hide my location and hide my identity. Inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndiri kushandirawo vamwe amai ava mukomanashi vane kamwe kahutsinye kamwe kaeke kutoti kanotobohwa. Even though vachindipa zvavo mari yakawanda, for that I cannot complain, and ndakagara ndakatozviudza kuti kunyange munhu akandishungurudza ndiri pamba pake I won't mind that much, because munhu agara anongoita zvaanoda pamba pake. So nyaya iripo mukoma ndeyekuti like right now painge pachimbogara vamwe mainini ava ndo vainge vachichengeta mwana wamoms avo vandinoshandira. Mwana uyu anonetsa, handidi kukunyeperai, kugoti pamba pacho pane basa rakawanda. Vane vamwe vana ava like vanoenda kuchikoro, and vanoti kana vabva kuchikoro mumwe anobva angochinja t-shirt, even t-shirt yaanenge achitoona kutoti t-shirt iyi ichiri yakachena anongoipfeka maybe for a couple of hours, munhu obva watoona atopfeka futi imwe t-shirt. Saka everyday iwasheni and hembe ndine chifanira kuti ndige ndichizi aina apa kuklina mumba, kuzobika, kuzoita sei. So mabasa acho anenge akandiwandira. Ndini ndava kutora that responsibility yekuchengeta mwana uyu ane 2.5 years. Mwana iye anonetsa, ada kungogara akaberekwa at all the times. Zvino unoti kana ukangomuburutsa anobva atanga kuchema. Manje inini kamwana aka ndakatokadzidzisa kuti chii chinonzi shamu, mushure mekunge ndaona kuti kakanyanyisa kujaidzwa stereki namai vacho. Zvandinoita ndezvekuti kana ndava kuda kunokarova ndinokapfekedza kana jacket, so that vasazoona kuti ndinenge ndakakuvadza. Kubva zvandakatanga kukarova kusvika pari zvino kava kuti kana ndikangokati ndinokurova kanobva katonyarara, because kainge kaine humwe hustubborn. Amai vacho havatozvizivi, but I feel as if zvandiri kutoita ndiri kutovagonera, because ivo vakatogara vajaidza vana vavo seavo vakuru vakatovakanganisa already. Dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa naivowo ndaida kuti ndinge ndichivapinza muforo, ndinganzi zvandiri kuita ndiri wrong here, kana kuti ndiri kutovabatsira amai ava kupa vana vavo discipline. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi ndiri kutovabatsira, ndinganzi ndiri wrong here, ndiri kuvabatsira kupa vana vavo discipline. Let us try to assist her in the comment section. Zvakangoma hazvo veduwe, but yauri kuita mwanasikana iyoyo inonzi abuse. Kana uchiona kuti mwana uyu anenge asina discipline kana kuti vana vavo, it will be far much better that you tell your boss, you tell kuti zvamuri kuita madam, I think kuti vana ava you are spoiling them too much, rather than kuti unge uchizorova mwana uyu especially ane 2.5 years. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu ndinonzi Tatenda, not a real name, uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndine saluni yangu iri munomu muJohannesburg. Saka saluni yangu iyi mukoma iri kumasuburb, and most of my clients vanhu vekutoti vane mari dzavo, and iniwo ndiri munhu akabudirira. Kana kuri sekuchurch, a lot of people they do respect me, because vanotozviona kuti ndinorarama upenyu huri right. Ndinotofamba nemotikari dzekutoti dzinotodhura. One of my car, it is worth 1 million rands yandakabva mukutenga ndisingakwanisa hangu kuti ndige ndichikuudzai the model and the make of that car. Saka business rangu iri rekuruka vanhu musoro, massage and what not, izvi ndakazozvitangira mushure mekunge ndauya muno muSouth Africa. Ndakati ndauya muno muSouth Africa ndokubva ndazotanga kushanda. Ndainge ndichishandira umwe muIndia. Saka muIndia uyu ainge aine chikambani chake chaita zvekugadzira majigi. Ndaishanda kufactory kuya. So ndakabva ndazotanga kudanana naye, even though ndainge ndiine murume. Ladies out there, what you need to know is that as a woman, your primary responsibility ndeyekuti
kana ukagara waita mwana, you need to make sure kuti you are with a man that can offer you financial stability and security. Zvinongoitwa nevanhu vasina kukwana. What you need is financial security and financial responsibility. Kwamanashi ndakati ndanyengwa nemuindia wandainge ndichishandira, ndikabva ndati dhuu kufunga, ndikabva ndati nemunhu wangu wandainge ndichigara naye tainge tichidanana, ainge asina kana problem. Tainge takatosangana kuprimary tikatanga kudanana patainge tichiri kumagrade 6, ndokubva tazotanga futi kudzidza tose pasame secondary tichingodanana, tikabva tazomitisana tapedza kunyora O level, ndokubva tazoroorana paya. But ndakabva ndatongoona kuti zvainge zvisitomborina kana basa, because he was just struggling. Aingoitawo zvemabasa zvekiya ainge aine umwe murungu uyo waaishandira, aita zvekugadzira nekuinstalla magarage doors. Mari dzacho mukoma dzaingovawo mari dziya dzekiya. Ndikabva ndatoti pano nyaya yainge iripo yainge iri yekuti I was supposed to do what I had to do so as to secure the future of my kids, and that was what I did. Ndakabva ndatanga kudanana nemuindia uya, ende ndichinopinda murelationship nemuindia ndaitoziva pandainge ndimire, ndaiziva zvandainge ndichida. So I hope kuti ladies out there, apart from nyaya idzi dzekuti ndakazotanga kufamba mudzin'anga ndichizonoromba, but you can try to learn one or two from my own story, because ndichinopinda murelationship handina kupinda nemoyo, but ndainge ndichishandisa pfungwa dzangu. Ndaiti kana ndikapiwa mari yandinenge ndichinzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda out for shopping, ndaisevha mari iyoyo kuzonosvika ndichizonomukumbira mari yestart. Akati andipa mari yestart ndokubva ndazotanga saloon. At that time bharanzi rangu riya ndainge ndatosiyana naro, because I saw kuti he was becoming too much of a hassle. So ndokubva ndazochitanga kugara ndiri ndega, ndikabva ndazotangirwa kasaluni kangu. And what I did was that ndakaziva kuti maIndia vanhu vanofarira mari. Handina kungomukumbira mari, ndakamukumbira kuti ange achinditsvakira space so that I can start my own saloon, uye ndainge ndichimubhadhara. Ndakati ndaita mari, I then moved out of that place where I had my first saloon, ndokubva ndazouya kunoku kwandiri kumadeu, ndokune maclients angu. Akati one day I came into partnership with this other woman uyo akazondiinvita kuchechi kwavo, ndokubva ndazotanga kuendawo kuchurch, ndokubva ndazorambana naye muIndia uya, because already I had used him as my stepping stone. And pandakaona kutoti ndainge ndatova bo, ndokubva ndatosiyana nazvo. Zvino zvinhu zvangu zvakambotanga zvichinyatsokuendeka, but muna 2012 ndo pandakabva ndachizoona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kudhakwa. Ndakamboshingirira mukoma until mugore ra2020 zvinhu ndo pazvakazonyatsokuoma manje, zvekuti ndakasvika pakushaya rent this other month. Ndakazama kuti ndinge ndichitaurana nalandlord wangu, ndokubva andisungira zvinhu. Ndo pandakabva ndazombotanga kudanana nevamwe. Pandakaona kuti kana mari yerent ndainge ndava kusakwanisa kuiavoid, pandakaona kuti kana mari yerent I could not even afford, ndakamboita zvekutengesa muviri wangu ndirimo muchechi kudaro. Ndaitodanana nevarume vevanhu, but munhu ndaitomudza kuti kana iwewo uchida kurara neni unofanira kuti unge uchindipa mari, then ndobva ndarara newe. Ndakabva ndazotanga kuzowirirana neumwe mukadzi uyo wandichati Tariro ane mabusinesses ake. Saka one day ndakati ndaenda kumba kwake, ndakabva ndazoenda kumba kwake. I wanted a temporary loan from her, sezvandainge ndava kungoita. Ndainge ndava munhu aingorarama ari pamatemporary loan. Akabva azondibvunza akanditi, unoda kuti saloni yako irambe yakakura here? Ndokubva ndati hongu, ndainge ndichida kuti saloni yangu irambe yakakura. Iye akabva ati pane zvimwe zvinhu zvaainge achida kundirakidza, ndokubva azoti nditevere. Ndakamutevera ndokubva ndazoenda naye kubedroom. Takati tasvika kubedroom kwake ndakatorohwa nehana, because her bedroom was not a normal bedroom. Ndakatoona kuti mainge muine dzimwe hari dzainge dziri mukona, uye zvekare noumwe mucheka wainge uri wegold. Ndakabva ndati nhaiwe, ko murume wako anoti kudii nezvose izvi? She is married to a South African man. Akabva ati uyo akaputirwa, uyo haana kana chaanoona, iye anotongoona sekunge our bedroom is just a normal bedroom.
but mubedroom make Tari uyu mutori neshrine, mune hari, mapakatwa uye zvekare nezvimwe zvaanoshandisa pakuita mhiko dzake. Akabva azondiudza kuti zvose izvi ainge akazviwana kuMount Darwin. Akabva anditi kana uchida kuenda ikoko kuti ndige ndichikubatsiridza kuti bhizinesi rako ringe richisimukira, you will just tell me, then ndinoenda newe ndinokuperekedza kuMount Darwin sweetie. Ndikabva ndati iri bo, me and her we became the closest friends. Akabva ati the reason as to why ainge asarudza kuti ange achizondiudza, it was because she was feeling lonely. Akanditi hongu mafriends ainge ainawo, mafriends ekuti vaipota vachienda kuma-tea party, vachienda kuma-outings, but amongst her other friends painge pasina munhu uyo waaikwanisa kutrusta enough so much that she could tell that person kuti iye anoita zvemarituals nezveurombwa. Ndobva ati ainge akasarudza inini because of my age and because of my attitude. Akanditi I saw kuti you are a go-getter. Ndikati ko why are you saying kuti I have the attitude of a go-getter? Akabva ati ndakambokuona kaiwe uchibuda mulodge nevamwe elder. I got so shocked. Akanditi on that day she was just driving around, ndopa akabva azondiona ndiina elder tichitobuda pane imwe lodge. Ndikati why usina kumbogara wakandiudza? She just laughed zvake. Akabva ati I like you because you have the spirit of a go-getter. Ndakabva ndazoendeswa kuMount Darwin. Ndakati ndaendeswa kuMount Darwin kuya, ndakabva ndazonzi nasekuru vaya, kana uchida kuti business rako ringe richibudirira ndichakupa chidhori. Saka ndakabva ndazopiwa chidhori, but chidhori ichi chikwambo chandakapiwa usiku chinotoshanduka. Ndikabva ndazonzi zvinhu izvi zvandichakupa zvinoti remei, zvine mhiko dzinoti remei kudzitevedzera, asi kana ukakwanisa kutevedzera mhiko idzodzo ndipo pachazova neupfumi hwako, uye zvekare ndo pachange pachizova nesimba rako, zvekuti hakuna kana munhu mumhuri, muchechi kana kuti kupi anokwanisa kukuchallenja. Iwe uchava munhu wekuti kana uchitaura vanhu vose vanoti zii kunyarara, uchingotaura uri iwe wega. Saka pakutanga mukomanashi patainge tichiriko kumba kwavo sekuru vaya kuMount Darwin, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndige ndichimbobuda mudare so that ndige ndichizombofunga kuti ndaizvikwanisa here kana kuti ndainge ndisingazvikwanisi. Ndakati ndakagara pasi ndokubva ndati kuna Tari, ndoita sei nhai Tari shamwari? Akabva anditi sweetie, izvi hazvimbonetsi wani, ko ingawani sekuru vakuudza kuti unofanira kuti unge uchiita sei? Unofanirwa kungotsvaka mababy diapers evana avo anenge aine tsvina, then wobva wangodya. Handiti wanzi mudare ka3 per month ndopaunenge uchifanira kuti unge uchidya tsvina yevana vacheche. Ndikabva ndati hongu ndiri kuzvinzwa Tari, but ndikazorarama upenyu ihwohwo here hwekuti ndinenge ndichidya madhodho evana? Akabva anditi dzako mhiko dzitori nani, dai kana wanga uchiziva dzangu mhiko waindinzwira tsitsi. Nanhasi uno Tari anoramba kundiudza mhiko dzake, but akangonditi dzake mhiko dzinoinvolva mapenzi uye zvekare nevana, but haadi kundiudza kuti dzake mhiko dzimbori mhiko dzei. So mukomana achi ndakabva ndachizogamuchira. Sekuru vaya vakabva vandibvunza kuti ndainge ndakashinga here. Saka pavakandibvunza kuti ndainge ndakashinga here, handina kukwanisa kunzwisisa, but ndakangoti ndainge ndakashinga. Saka painge paine umwe mwana ainge aripo, ainge aunzwa mwana iye airatidza kuti ainge achirwara. Sekuru vaya vakabva vazotaura neumwe muzukuru kwavo, then mwana uya akabva achizonotorwa ndokubva azotanga kudzvanywa panhova pake apa. Mwana iye akaita kupazha mazvinzwa mukoma, akaita kudurura mushure mekunge adzvanywa panhova yake nasekuru vaya. Zvino sekuru vaya vakabva vachizopa amai vaya mwana wavo kuti vange vachimuchinja pampa. Akachinjwa pampa mukoma apa, iyo tsvina yacho yainhuhwa sei, ndokubva vazonzi vange vachibuda mudare. Pampa riya iro ravainge vabva mukumuchinja rakabva razonzi raifanira kuti ringe richisaramo makaremo mudare muya. Then ndokubva ndachizopiwa pampa riya, ndikabva ndanzi ndige ndichibuda, ndokubva ndaizoendeswa kune imwe room, ndikanzi ndige ndichidya tsvina yose
koma apa mwana uya ainge akaita kuita dhodo regreen ari manyoka, ndikanzi ndinge ndichimakambura ndichimadya. Ndakamadya madhodho emwana uya ndichiita kuchema because I had no choice. Ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndazopiwa umwe mushonga. Mushonga iwoyo unozotsigisa hana yangu kuitira kuti ndisazorutsa. Kusema ndinotosema but ndinofanira kutoti ndinge ndichitodya madhodho evana nekuda kwekuti ndiko kunobva mari yangu. So zvandinoita ndezvekuti ndinoenda kunana Deep Sloot, kunana Alexandra. So ndinobva ndataimira, ndobva ndaenda kumadumping area. Sezvamunongoziva kuti kumalocation vanhu vanongodhampa tsvina everywhere. Saka ndinofamba ndichinhongerera mapamba. Ende ndinotoziva kutoti kana ndikananga padumping area yakati inhema handingamboshayi mapamba anenge achiri fresh, because vazhinji vacho vanongoti kana vaine vana, then vana vaya vanoti kana vaita tsvina, kana vachinja vana mapampers avo vanowanzokuisa muzvimapepa bhegi then votouya vobva vatorasa. Saka inini ndinobva ndangotora pamba rangu 1 kana kuti 2 ndobva ndadzokera kumba ndobva ndadya tsvina iya. Mushure mekunge ndadya ndinofanira kuti ndinge ndichizotanga kudeketerera. Izvi ndinozviita 3 times a month, ndokupenyu hwangu ihwohwo hwandinorarama. Mari ndinoita ende mwedzi woga woga katatu ndinofanira kutoti ndinge ndichitoita izvozvo. Ende ndinoti kana ndichienda kunotora mapamba awa handimbodhiraivhi motikari dzangu dzakanaka, ndingori neimwe pickup yangu iyo yandiinayo ingori normal, it is just a normal Toyota Baki, an old model, ndiyo yandinodhiraivha. Ndobva ndaenda kungava kuri kuDeep Sloot, kuAlexandra kana kuti kupi kupi. Then kana ndasvika kuya ndipo apo pandinobva ndachizoburuka zvangu ndotanga kungofamba, zvokuti vanhu vazhinji vanotofungidzira kutoti I'm just a local woman. Ndobva ndazonhonga mapamba aya, ndinotodzvanya-dzvanya ndotonzwa kutoti umu mupamba umu kana dhodho ririmo, ndobva ndatotora ndobva ndatodzoka zvangu kumba kwangu. Ndinogara mune rimwe zimansion. Upenyu hwangu ndihwohwo, handina murume. Ndinongotiwo kana ndanzwa chikara chikuda munhurume semunhu ane mari dzake hazvimbonditorere maseconds. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ini mari yakadaroka, zviri nani kuti ndinge ndichitambura than kuti ndinge ndichizodya tsvina each and every month, 3 times a month. Aiwa, mari yacho kana yakadaro ngaigare zvayo, but hanzi ndo maitiro andiri kuita mari. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.